TV. Vakaoma mufunge muri yeZimbabwe ndadzoka panapa parikopisa ende vakomanaka ndiri kukuza revolution vanhu vakatsamwa handisi kuziva vamwe vanotanzi revolution haiitwe nemadata bundles but izvi zvakutaurwa nevanhu ka izvoda makateerera mega. Ndakusanganisai nemumwe muteereri asvika pachikamu chekufona achitaura zvinhu zvaanga achitaura. Handisi kuzivawo kuti nyaya iyi muchaionawo sei but chakakosha ndechongoti imi muite sei munzwisise kana zvichinge zvakuitirai munondiudzawo zvamunenge muchifunga panyaya mucomment section. Ende kana muchinge muripo munenge mune something to say vanotodawo kufonawo vachitaurawo zvavo nhamba dzepaCoolian TV munadzo idzodzo munobva mangoti ka1 kaka mangondiudza kuti Coolian tiri kudawo kufona pachivhitivhiti ipapo ndobva ndatoziva ndobva ndafona nemi totaura. Saka garai mamunzwa ndeye kunyika kwedu. Yeah. Nemamiri akaita vanhu vachigara kuSouth Africa. Yeah. Ndiri kuti kugara kwatiri kuita kunoka hakusisina kumira zvakanaka sekutanga kwatanga tichiita. Yeah. Nekuda kuti Mnangagwa haazvioni zvinhu izvozvo. Anoona nasira Ramaphosa ari kuZimbabwe uko. Yeah. Haatauri nenyaya yekuti iwo vanhu vakabva kuZimbabwe uko hawana kubva nekuda kuti zvinhu zvakavanakira. Vamwe havana kubva nenyaya ye-economic hardships. Vamwe vakabva nenyaya yekutodzingwa nekuda kwekuvhimwa neZanupf. Ichokwadi. So zvoda kuti taure kunana Mnangagwa ka tikawandisa munomu. Well trained people like myself. Yeah. Zvokuti tingamutya zviya zvika. Sepatari izvo zvizvi hapasina pekuti tichambonyengerera kuti tichambonyengerera kuti tichambosvika kuti kune masoja. Yeah. We can do whatever it takes kuti isu tidefende uye tidefende nyika iyoyo. Hatitongoni vanhu less than 100. Yeah. Less than 100 nekuda kupuwa mari chete. Amene vanopuwa mari idzodzo ende kana wapuwa mari idzodzo ise right because mari yacho haisi yake. Inenge yapiwa iyayi. Yeah. Saka munhu afuna kuchingwa pfungwa dzake nekuda kwokuti apiwa mari nachivhayo kana kuti apiwa mari na Scott vafana vayawa. Yeah. Kana kuti apiwa mari hanzi anouya wemari uyu Tagwirei. Yeah. Vanhu havafana kuchinjwa pfungwa kana wapiwa mari yacho tora but haufana kuchinja pfungwa dzako kuti nyika inofana kuti inake. Tibvise vanhu vanoti harasa mukati mepfungwa vanoharasa vanhu vachiuraya vanhu kuti kana munhu akada kuita chinhu chake so kusava kuti here kugara kwekuita vanhu kwakanaka kwokuti marodzi anouraya vanhu daily because haana kugadzirwa zvakanaka muzvipatara. Iye izvozvi haako kuZimbabwe kuno kuda kuti anorwara akutobuda kunze kwenyika uku achisiya vanhu vachifira muzvipatara zvisina kana mushonga na1. Isusu manje hatimbonyengerere zvakadaro nokuti izvozvi tatoo parumano kuSouth Africa kuno tatoo parumano rwekuti vazhinji vemunomu vachabva munomu vasina chiri kana property kana 1 because wakabatwa uri kusango wakabatwa nekwaunenge uri watosiya zvinhu zviya zvese. Vanhu vamunomu vanosvika vachitora zvinhu zviya izvi. Saka hatiri kutoti wanyengerere zvinhu izvi tiri kutaura izvi. Tiri kuti wazive kuti ka we are lots of trained people. Kwete masoja aya vanotonga nawo kana magenerals aya. Kuna magenerals kuno titori kuno magenerals akatosimba kudarika vanhu vaya vari kuwewe. Kutonyarara kuti atichida kuyauka kunyarara tichifunga kuti otherwise Mnangagwa achafungirawo vamwe vanhu so kuti no at least kuno vanhu vari kunzou. Vanhu vakatiza iye Mnangagwa kuya vakatiza Zanupf kubva ikuira kuishira Mugabe kusvika izvozvi izvi. Yeah. Mnangagwa waMugabe havasati vambosenza anyway. Havana mbosenza anyway. Hautauri nenyaya yekuti ndine mari yakawanda stereki nokuda kuti zvakazodai so iwo usina kumbosenza isakati isenza yesu but hatina mari yakawanda kudaro. Yeah. Yeah, chokwadi icho. Civil servant haana kumboita mari yakawanda kudaro. Yeah. Saka ngavagara uchizviziva izvi zvokuti takawanda stereki vanhu vari kunze kwenyika well trained soldiers better than those vari kusaidi kuya kweo. Yeah. Kuti isi only one day ngavazive izvozvo kuti one day it's only one day tinoitora nyika iyayi. Vanhu vari kuya tinozivana navo semasoja aya hakuna munhu asikaziva masoja aya hakuna asikazivi mapurisa aya ende tinovaziva mafambiro anenge achiita. Zvakaipa sere kuti vanhu vatambudzike iwane nyika yavo yakanaka iri kuyeyo woita pachina kuti haasi vanhu wouraya wopisa dzimba dzevanhu woramba uchiti bhomba vachituma vanhu kuti vapute forja nemutoriro kuti vaende kudisturba vanhu vagere zvakanaka. Hakuna chakadaro nyaya pachaiko chaiko. This year haitomboperi kusina kuita something kuZimbabwe. Tinokugadzirisa manje so. Zvakaipa izvozvi zvokuti vanhu vaida kutsindikidzwa
watsindikidzwe wagare vasingazivi kuti tichazova chii pakati penyika yedu tigara kuno kusawatorwa kugara sekuti wongoti takarwa hondo kana makarwa hondo makarwira kuti imimi vanhu vatambudzike here makarwa kuti imimi mugare zvakanaka mega here makarwa here kuti mega kuti mutungamire vega vanhu moita kuzotonga vanhu kwete kutungamirira zvinofadza izvozvo izvo zvifadze ndachitama sereki ende takuvaunganidza toda kutoti wese all armed forces vakaritaya vose tinoda kuti tisangane titaure nyaya iyi tipfuure mberi Zimbabwe haingamboyeyo zvinani kuti tifire nyaya iri nyika yedu ka tichidzokera kunyika uko hatigari tiri munobva chose tinoda kudzokera kunyika uko tinoda kuti tifire all armed forces akaritaya vose ari muno muSouth Africa nevari kunze kwenyika uko let's make kuti taungana tine chibumba chimwe chete tinomubvisa Mnangagwa tamubvisa by force whether he likes it or not hazvina basa kuti kuna sibanda hazvina basa kuti kuna ani ariko kweko tida kubvisa vanhu vaya hatina kambonga chinzi Zanupf futi Zanupf inofanira kubva totally out of the story ndapopota stereki ndatega ndikutaurei ndimutisiye muvataurire vanhu vayavo kuti tiriko isu hatimbozvityi kuti zvichazoita chichi ngauye kwatiri tinovapedza wese kana masiya avo aya akanga akangotumwa kwandiri inini ndo the last day afana kutonamata stereki watumwa kwandiri that is the last day unoona pasi rinei haudzoki ichokwadi ndikuzvinzwa so apa ndaida kubvunza because mukuona chikuitika ndechekuti vanhu vazhinji vatinavo muno muSouth Africa vazhinji vacho vanenge vachitya manje poitwa sei nevanhu vakadaro because munoziva chinhu ichi at the end of the day choda vanhu vakabatana kuti zvikwanise kubuda like zvamutaura vanhu vari kuSouth Africa kuno uko havana kuvanomboenda because at the end of the day makazogara kuti iri kutrengwa kune 1000 something iri kutrengwa izvo mapurisa achafamba maprovince ese achitora vanhu saka navasikati kubatana munongotorwa muchidzoka kumba kubatana ndokuti kana tabumba chinhu chimwe chete then we have to consult Ramaphosa the government here in South Africa tovataurira chikonzero chedu chokuya kuno hatina kungourira bezvirume zveeconomic izvi izvozvo Job Scar achipublisha bhuku yake izvozvo izvo akatopisirwa dzimba ona manje vana vakangopota vatourayiwa saka what kind of government is that one pana ari kufewa here kuti akaita zvinhu zviyawo hakuna munhu ane pfuti kuZimbabwe kunze kwaMnangagwa ndiane vanhu vane pfuti vanodzingira vanhu nema-AK vasina uniform futi hakuna mapurisa anodzingira vanhu kuyeyo masiya iwowo ega ega ari kuitwa nani naMnangagwa saka hatingaregere zvinhu zvakadaro ngavatume masiya iwowo kuneni mujajini uone kuti ndivaita sei ndinovaparadza wese vaya how what kind of people are there ichokwadi ndikupa nzwisisa so takatarisa pane nyaya iyi because ndikubvunza hangu on behalf of vamwewo vanenge vazoteerera chirongwa ichi kuti since muri kutaura mashoko akanaka nditi imimi wamunotarisira wamunoda kuti angapinda tikati lese tabvisa Mnangagwa ndiani wamunotarisira kuti aningi ndiye ngaambopindawo kunofanira kuva nedemocratic government ine zvinhu zvevanhu inofanira kushuzwa nevanhu kwete kuti tingoti kana wakanga waita kurwa kuti ndakarwa woti ini ndinofanira kutonga no ngaite democracy chaiyo inozikanwa nevanhu kuti vanhu vachuze munhu wavanoda kuti atungamire paya anyone kana vanhu vangoti ndiye anofanira kupinda ngaapinde iye kana apinda ati zvino zvevanhu atonge atungamirire kwete kutonga vanhu atungamirire agadzise nyaya dzese dziri kunetsa idzi ngati nyaya yekuti nhasi une musha wako wonzi machina akuyo achikutaura kuti musha wangu wamagara makore nevadzinza wonzi ibvayepa jasi nje munyanga kwacho haazvioni izvo haazi kuzvinzwa here izvi what kind of leader is that one haazvinzwa izvi vanhu voti akanaka chidzinga vanhu muzvimzo dzavo vanhu vakatambudzika kutsvaka mafarms aya vakatambudzika kubusa varungu avo nawe wakumuti iwe munhu bva nokuti mwana wako apinde payapa vaita golodi wati bva mugoti wewande wako kuda kuti vanhu vaende kupi vanhu vacho vanoenda kupi where are they going to go munhu akaita iveyo anenge atowaka anoisa mari dzake anoakisa zvinhu zvake zvese iwo wakatarisa chete why don't you stop him before he does anything any wastage mukati that's very ridiculous ndakatsamwa serekeyo kukuland ndakatsamwa zvekuti damage kuti vanhu vanotsvaka vasingadeka ngavaregedze but nyika yenu totorwa chete haitorwi tida kuti tifire munyika muyawo hakuna kufira tiri kusango kunoku ichokwadi chete kumusha ikoko ichokwadi mona even pane nyaya yamukutotaura ndikuona vanhu vazhinji handiti vanogara vachiteerera vachiningina nawo izvo zvikwane rimwe shoko riri kutendera zvikunzi amana
parikuda action kuti zvinhu zviitike because kutaura hanzi mashoko tataura vanhu akawandisa but imimi makazvitarisa mimi ndepi action ingada kutorwa action because tikada kutarisa zvekuti maelection muona maelection zviri kuitika maelection kuti anogona kutopostponedwa 2028 kana kuti munguti chipoitwa coup here kuti paitwe coup sibanda uya munin'ina waMnangagwa cousin brother makazvitarisa mimi ndepi nzira ingashanda kuti zvinhu zvisorovheke kana kuti ingashanda paaction so that vana veZimbabwe vazive pekutangira. Hakuna unoona kuti kana nyika ichida kweyo vanhu vanotora mapadza wotorova musoja uchirova musoja anopunzika pasi mototora futi saka hakuna chinhu chinawo akawandisa mataxis akawanda hatinawo hatimbovatauri zvinezvi but vachazvona zvaitika mataxis nawo akawandisa ekuti togona kumubvisa vati kutonyarira kuti atichida kuyauka taifunga kuti munhu anofungawo manje kana asikafungi manje tomudzidzisa kuti afunge ende patinozomubata manje anosara kana asina kana chinhu chaanacho hatimwamisi mujere zvanofunga kuti tozoisa mujere hatisi mujere achaona nyika iye ichinaka achiona asi asina chinhu nemhuri yake yese tonomuudza izvozvo izvi patinongoti bedzi kwichu tapinda achaona kuti iyeka ndevanomuteerera vacho vese vaya vanomuteerera vaya vanhu vashoma shoma gabarovo magenerals anonzi magenerals 12 ayaka they are nothing those people masoja yese ari kutambudzika ayaya tinongotanga bedzi vese vanotijoina vaya anofana kuzviziva izvozvo izvi but tinongozvitanga chete hatimbomutauriri tichapinda nayapi hatimboendine futi but tichazviita chete tinozozviita chete kusvika atoziva kuti zvakatoipa zvaari kuita izvi futi zviya zvaanofunga kuti achasesechesa vanhu akada seise hatimboende futi but we have got our own signs achaonekwa muchaona kana takuwaita kwete zvokutaurwa zveaction inongotaurwa yonyararwa iyi hatiiti action yekunyarara but vachazviona izvozvo izvi vanhu vese majunior officers ese ayese akatomira signal iyoyo kana yanzi chibedzi hakuna zvokuti general munhu wanika makomanda komanda anotema captain anotungamira vanhu meno 30 something but vanhu vacho vese vanenge vachitambudzika every day amiriri izvozvo. Alright, ndikubvunze last question yangu tisati tavhara chirongwa pane nigirigini like zvamutaura izvi on behalf of vanhu vari kuteerera vangada kuziva kuti pane here tinge zvatingati zviri kurongwa according nematauriro amuri kuita imimi kuti vazive kuti votangira papi because vanhu vanofanira kugara vari prepared for the end of the day kana vachitofanira kusevha tumari kana kuita sei because last time takambosangana nomwe aitaura achitoti vanhu ngatibatanzei $50 titoona kuti takutotanga kutotenga zvinhu zvedu zvekushandisa kurwisa kuti dididi so apa mubvunzo ndakuisa kwamuri kuti pane here zvingange zviri kurongwa imimi makasema according matauriro amuri kuita kana kuti pane here zvamungange muri kuronga. Tinoda kutoronga opposition party strong opposition party hatidi kana kusendere munhu ba tinoironga inotorongeka chete anenge achida kuzvipira anozvipira pagroup ipapo tichienda mberi strong opposition hakuna zvokuswera chimboswera tichitya makakatanga kuti vanhu vanoswera vachiponda vanhu tinoronga opposition vedu vanhu vachateererwa munhu anongoti kada ari musiyaiwo ipo anenge aperera paya anenge amuteerera bedzi aperera paya amuteerera aperera paya hatimboendi korwisa zvanofunga zviya izvi tichaita unit yekuti kana dai ari mupurisa akauya tinomubata tese toda kuti majira chaazare here aya tese takamubata paya kana takona kukoti toenda tese toti tisungei tese tizare mukoti imomo tizare mujeri imomo. Alright. Because hatingaswedeka tichigara kunze nenyaya yekuti kwakazoita zvefuti kwakazoita sei moza muchiharaswa Mnangagwa asina tsitsi yekuti azive kuti vanhu vemuZimbabwe havana futi iyi ndakati mapurisa isu asi hakuna munhu akanga ane futi hatamboona munhu ane futi waitonga ane zvimagiribiri zvezve nemapanga wakangwa munhu aurayiwa nechifefe kwete kuti aurayiwa nema-AK ndiani akauraya munhu we-AK since ever since totanga kuzona mazuva anaya kuti kuti amudhirobha rema-AK inobva kupi ine government state government iri well preserved nesecurity iyi inobvepi AK that's ridiculous ndiyakutunga ma-AK yacho nevana vakawanisa anozarudza muyero yavo akuhambonepi government inotaura kuti kana munhu ari kusenza mugovernment haisi mwana wake nechisimba haisi kana kuita business hawaiti business yacho anoriita waita business refarming vanhu vaswera kufama kuchiite vachite chii business ndokutungamira ndopari kuenda taxpayers mane yekuenda kufamu kwako kuti wanaone kufamu kwako that's ridiculous vanhu havabhadhari taxpayer yako kuti waende kufamu kwake wanda kuti waite zviri right ngaadziwe kuti takatsamwa sterek takazotsamwa izvo makaseni ndakatsamwa negrupu yangu ndinaro takatsamwa zvekudemet you can come anytime atisunge hazvina basa zviya izvi kana jeri racho rinodonha futi rinotodonha iroro what kind of people are these ones vasikati kona vanhu vakanyarara
kusvika papoint yekuti makuti sebarumano kuti nesakutotaura tasikatauriswa tatakanyarara but aone zvachazve hakuna anochitobhalansa kutovhota kuti sese haafuni kuaccept. What kind of country is that one? Why do you allow people to waste money my elections? Iwo uchizwa kuti handiwo haukwanisi kudzoka pakare ipapo, haukwanisi kuzotonga. Why were you wasting the money? Saka kutoba kwese kwanga achiita kwese kuya kuma bozi kushandisa chino mari dzevanhu kushandisa pachinhu ichi unozwa kuti haukwanisi kuchitendera kuti chive pasaidi ipapa kuba ikoko. Alright, thank you so much. I can do anything that can cause harm kuZimbabwe. Kutomunyararira kuya kutokangana kuungana kwanoita kuya kuti anoungana kuya vanoperera paya vanogona kupapera paya kuungana kuti kanzi kuungana president asikazivi kuti hakuna vanhu. They must be very careful, very careful this time. Alright, yeah. Alright, thank you so much nekutaurawo vazhinji vashoma vanotoshinga kuuya vachinyatsotaura like zvamaitezvo, but thank you so much. I hope vane nzeve dzekunzwa vachanzwa, vari kuteerera vanhu vachaningigina zvatotanga so kana zvatodai so tototanga hatimuregedza hatimomuchi futi Mnangagwa hatimutye nyange akanzi akatraina Russia that is our Zimbabwe. It's not Russia that one. Ngaende anotungamira kuRussia uko kana achida kunotungamira kwete Zimbabwe takazvarwa tiri takagara muZimbabwe kwenguva refu hatamboona mashura atiri kuona izvozvo izvi. We need a changed government, a change from Zanupf. Imbo tonga imwe nyika imwe party kana munhu atonge toona kuti haichinjeri nyika iyi aripo. Hatimboisi mujeri, tinotora property yacho yese nyangwe iri kunze kwenyika tinoitora yese kusvika aziva kuti chinhu zvakaoma stereki. Da kuti vanhu vaone achaita chiso chevanhu uya. Alright, iribo maita basa. Alright, maita basa. Sharp. Kana chingori muSouth Africa ido register company vavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, bata education research yana ndiye one anokwanisa kuitira kuregistera iwo chinongodiwa kunge unacho ipassport yako chete wobva waitirwa. Hai zvimwe zvese iye ndiye anoita because ON is a registered company anotoita basa iroro ndo basa rake raanotoita zvese obva atokuitirawo zvako usabva ironza una FNB business account mugore no muSouth Africa. Saka garai mabata ON, taurai naye panhamba dzendakusiyirai dziri pascreen.